Hapadori naizozo, nasri kudoda mari dzedu mawaka, makaja izo astereki. Wabereki, imbomirea kuita dzungu antitika, because mkada wita zhe dzungu dzungu panapa, ntinoko na kuputitsa imese panapa. Saka dzikama izvenyu ndati ota uko ana baba na amai. Ota yekuita sei kwacho he? Takada kupai mari dzedu panapa muchiti muri kunogadzisa zvinhu asi hapana kana wanisha makagadzira. Iye aripi Garwe ngauya ataure nyaya yake egatiwe. Hai mimi homuzimi get away mani mimi. Futseki kwenyu mazvinzwaka. Ndati vakuru vari busy kuko one ende zvinhu zvese zvamakavimbiswa kazvichaitwa. Ko dzungu ndori nei? He? Ha iwe rasta indawo usina kukwana iwe. He? Tiri kuda mari dzedu panapa wakuti taurira bauga dzisina sauti dzauri kutaura idzodzo idzo. Chirudzi ichocho. He? Ukwane wanzwa, Garwe Ngaabude apa. Haa, zvekurova mbuyaka, amunaka na muno wani wa muno rova panapaka. Ndinoko na kukupeta peta isha yaka mkaita mahomunya izvo zvizvi. Dzungu ndori nekwemi. Iwo satudze zvedzungu panapa. Isusu takaunza mari dzedu. Takakupai kuti dziite sei, dzibereke handiti. Imimi makutudza mastories. What's wrong with you? He? Haa, nawe mari inonetsa yana amaika. Imimi nenge makasiya marika, ipapo handirambika. Asi garai muchiziyaka kuti dzimwe nguvaka. Inobva yanodyiwa ikoko kokoko. Saka madhiri achona aya ihwino roruzi maiziya. Unogona kuhwina kana kuruzaka. Saka musagaire masina aya guys. Iwe chikomberewe waikona kuda kurutsa kutaura wanzwa ka. Takakupai mari dzedu neconfidence. Nasi uno makuda kutudza ngano dzatsirona good. Usadaro so iwewe. Unoti njuga njuga dzei mari takakupai iri cash. Hachisi chikwereti kaichi. Handiti wewa na Garwe wako ndi mima leaders edu mulaini munomu. Ndosa kakataka kutrustai. Iye Garwe wacho na harukupi Ngaabude timu woni. Haa, ayama wana. Okay. Legeze yaka ndino mkota kama mtunga miri mtore na ayema izia. Haa, asi mambu ya mimi kadzungura mina roka. Chiku asi mimi. Asi mdara asi kuyaka nikumbawa kubigoza. Haa, dzungura choka. Ayu wa aira rikwe. Right. Abasha mpanduka. Abanya chikonyanga, pasina mzorerwa, pasina mzorerwa. Woye. Manje mkanda kunditira kaya ignorinzika. Dino kuputitsa imese manje so. Kaya ignorinzike nyuka, itei koko. Boys mga zitira panoka, atopurana. Muna kwana manzwa ka. Urisewe zvako iwewe, urisewe zvako. Iba wadzikama wanzwa ka. Imi baba Makaru, tipewa mari dzedu atina zvarese tiri panapa. Ah, nae wabereki. Ndoka nyaya kachina kachira chete. Nukute tipanguka, mune ima zinyaya zuombeka ini. Wabereki kika, musachike, listen to me. Marie nyiri po, takaisa pano dzia. Muru na muri zoku. Hai wabereki kika, tinokutendeka nekuti trusta, neku investa marichi, kwa mwaka tani isusuwe Garwe investment. Mari dzenyu wabereki kika, dzakabereka. Woye. Iyo mdarewe. Usati itira maslogan hako ikupenga kapanapa. Wanzu kaka, taati mari zakabereka kusika papi. Taakuda maprofita acho na manzu kaka. Mukuru, usati pezire time anditi. Hatisiva na venyu isusu. Hai waka na yungu kwashu. Idova siye vataore. Anditi muruku wavari kuti mari zedu zaka dobereka ere. Right. Jatanga ni waka mkatu waka tsukunya. Tuchaka. Uchaka na wazo ni popo tira. Unwati ninga wavari kamari kako ere. Right. Anti waka mkatu waka tsukunya. Wakani pesa $1.5 anditi. Yakabereka mari na imi baba imi. Mari yako ya $5,000. Muru na muri zoko. Right, ndoya pa uri mkazi wo kumashingo. Tuchika tushwa chifoku saka kwa koko. Kuyoso ni popo tera panapa. Kuna waso nguwa rawa pinda mwa harare manji. Iyoka, hantu wakani pesa $500. Saka mari yako yakabereka chi ya $1.5. Maita basa baba Makaru. Right. Then you work to men from the west. And you can invest $10,000. So my wachi ya wandaka ya $100,000. Okay. Give me my money. Right. Chukombera. Over to you. Right. Anambabana na maika. Seku ziyakwe njimi kutima RTGS ni ma bond ni ma US. Zunu shakangu fana naka. Izo zozo azizi zunu za tinka skure tichi zokoro za mimi. Mose mno zizia antitika. Imi ama osho morika. Marie nyiripo pana pa 5,000 bondika. Ya iripo ya mtore ii. Imama igreshe nika yenyu iripo 1,500 bondika. Iripo food. Then leadership iregeka. Yenyu 100,000. Taona shaka kwa zira kutitise ma account menyuka. Saka mkacharisa ma account menyuka munuona mwini 100,000 ma RTGS ika. Mururune murizo kwa nama ina na baba. Wait, please.
Saka panapa mukedza kutudza kuti taka investa ma US dollars panapa. Nasi makuda kutipa mabondi ni marati jazz. Aiwa boys. Maga jazz kwa muka jaira imi. Iwo, fucking rubbish. Mari ato piwa yoka, ndiyoyo. Imika, tira jimazo njimu vipana panditika. Musoro bangu yevan. Okay. Iwe rasta, uya panapa. Bata pano jika. Mai we, ndachikoka garo kani, nai mai we. Newe futi we mdara uya. Bata pano jika. Moro wanumi makasimba chere. Enda uwe, waliseko wapukere wanae mwanumi. Aiwa inotiri yoisu, tunde tomto wa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kuno bungi wa unu, kumwe kuno gumi wa urimbo. Odosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asichadosa shibodzi. Kuliseko kumabasa wanae wanumi. Kwe duno tukundoche manu supporti yenyu wanumi. Nduku kumbirita wanumi, mpote mjishia kama video yedue, au ni ono wano wakawandita. Saka kana mchindidita sema dira ndino kuita ene wanumi, ndo kumbiro kama na kuti video yese yo mnenge maona, moshe ya kama nae. Maadvetio, ndo kumbira msa jambeba maadveto warungu. Ndo ipo nino chukumbira tinubu ya mario kotengira wa suguru tinonaka. Kana muri oku YouTube kwa wanumi, ndo kumbirita msa buskiraibe kama tite wa shinji, tite kana milioni. Taka wanda tiso beba mafrogu wanu kuma area hao. Ya ndiso so mabuja, ndoku ditai, enda nisha tuki wanubaini mazo anu, hapana muni nisha mbo tuka baini. Ya ndiso so.